Ndinokuchingamidzai pano papaivapo kare audiobox patiri kupfuurira mberi nebhuku redu ndiri parumana nzombe chitsauko 5 masikati naizijaya. Vamutusva vakakwazisa mukomana aiva asvika pamba pavo. Zuva raiva rorereka. Vamutusva nemudzimai wavo vaiva vagere zvavo mumba. Mutusva aimona fodya yake, Nyemudzai achikuya dovi. Masikati baba anenge azobva oita manheru. Maswera sei? Mukomana uya akadavira nokuvabvunza upenyu pamwe chete. Mukomana uyu vakamufananidza vakashaya kuti aive ani. Vakanga vasati vambomuona. Hana yavo yakabva yarova. Vakati nechemumwoyo, hazi madzimai emuno mumusha anenge anopenga. Pane mudzimai andakanwira doro chikwereti ototuma chikonzi. Zvino mari yacho zvandisinazve. Pfungwa dzavo dzakazodimburirwa. Zvanzi muye kwaSabhuku, kune vaeni. Zvanzi muye kana kwaDoka. Mukomana haana kuda kuzopedza nguva. Ndava nani vaeni vacho? Mutusva akati kufara nokuti hapana mari yedoro yakazorebwa. Muchandozvionera. Ini ndinotaura zvandatumwa chete. Ko, vanozotuma iwe pwere sei? Mapurisa aSabhuku oitei? Handiti ndiro ba. Mutusva akabva agamwa nemukadzi wake Nyemudzai. Vokuada imbwa yaZuze. Mwana munomukotesera chii? Chienda zvako mwanangu. Handisati ndapedza. Hinzi kana muzouya murembedze jira rakanaka. Hinzi zvekare muye nesadza nemuriwo usinganyadzisi. Ndaenda. Gara hapana vasikana kana vakomana pano. Avo ndivo vandaidaro ndaenda navo izvezvi. Akangoti dhu ndiye hutu. Nyemudzai akati opengera murume. Imi muchatiurayisa gore rino. Munoita sepwere sei? Mukomana uyu hamumuzivi kuti mwana aiwa. Uye uyazve wemumupata. Uya weziso rimwe hinzi ani? Zvaari yezveZuze, anembwa yake vokuada mashoko. Kudii kwake. Man, mwana waZuze. Imi hamuzivi kuti mwanakomana waZuze mujibha. Munokanganwa chezuro nehope sei murume mukuru. Handiti mukomredi uya akabva pano mauro chaiwo. Kureva kuti vari muno. Munoti vaenzi vanoda sadza nemachira ndivanani. Kurai, muchatipondesa gore rino. Zvomoira moti kudzara tsata pamujibha. Pwetere. Havana tureti vakomana vacho. Vanosiya vakusasika imubve chiri kumeso. Man, ini zvangu kumatutu. Yenharo. Mupfana uyu mujibha man. Bva ini ndatosona wangu. Handingachovhesi makasi upenyu hwangu. Vakomana vacho vanonzi havajairiki. Havadi vanhu vanofarisa kana munhu akangoti zii. Hinga wazvionera bata hana chete. Shoko revaenzi ava raiva rasvika paimba imwe neimwe mumusha umu. Madzimai akanekaidzana kugadzirira zvokudya. Mumwe nemumwe aiva achitya kundonyadziswa kana aiva abika mbodza kana muriwo wakatsva guni. Asi vazhinji vakabata machongwe
nokuti hazvaisabvira kuti vabikire vaenzi ava nemujakari kana gusha. Vana vadiki vose vaiva vasanoenda nguva dzichiripo kundotandadza vaenzi, kudzidziswa nziyo dzehondo nokuita slogan. Zuva parakangoti todo kuvira, vanhu vakuru vakatanga kusvika pasabhuku vachiita vaviri vaviri. Varume vaiva vakapakatira machira, vakadzi vakatakura sadza. Hapana aida kuita mupedzisiro pamatarirano akadai. Vanhu vaiva vakatsiga chose musi uyu. Paiva pasina mhere. Vamwe vaitya samutusva. Chembere dzainyumwa mapere dzaiva dzakati papata pamiromo. Varume vemibobobo, zvitsiga namadivisi zvaiva nemuromo yakaoma sezvitoo zvanongwa kumarara, vaingoti pavo papera. Vanhu vakakomberedzana ndokuti bho, mere. Vasina chamutongoni vaingoti, dai muroi wangu ngana akaoneswa ndondo nhasi pano. Vakomana vacho vanonzi havabviri. Pavaroi chete, zvikwapuro. Ndingasati vokumatenga vandiona, udyi hungamboita ushoma. Paitova nevaironga zvinhu nekufamba kwazvo. Sadza raitorwa roendeswa seri komusha kwainzwikwa kuimba. Ndiko kwaiva nemakombreds ikoko. Machira aiendeswa muimba. Vene vavo vakaisa rupawo pamachira avo. Vaizeza kuzobirana machira nendiro dzavo. Vakomana vakapedza kudya. Vanhu vose ndokubva vanzi vachienda kuseri komusha uku. Paiva pakakwirira, paine zvimiti nemazitombo akangoti tonono apo neapo. Vanhu vakati pasi ware, ndiye chechetere, mboyo. Vanhu vakaerekana vaona pamberi pavo pamira mukombredi. Havana kuziva kuti abva pai kana nepi. Vanhu vakangoti hano mashura nezviratidzo zviya. Zvipfeko zvake negidi raiva rakaberekwa kumusana. Ndizvo zvaitaura zvoga kuti mukomana uyu aiva mukombredi. Pamberi naPresident Comrade Robert Gabriel Mugabe, mutungamiriri wedu. Vanhu vose vainzi vazodavira pamwe chete vachiti, pamberi neHigh Command, General Staff neruzhinji rweZimbabwe. Pamberi nehondo yekuzvisunungura kubva parumana nzombe rweudzvanyiriri navapfambe pfumi. Pamberi nayo, pasi navadzvinyiriri, zvimwaro pamabhunu. Pasi nazvo, pasi nezvimbwasungata, nharadada, shuramatongo dzavatengesi, varoi nesimbe. Pasi navo, manheru vana baba, vana amai, mujibha nachimbwido. Manheru, vanhu vose vakazhambatata, vainge vachaonekera zvirakaraka. Vamwe vaiitira kutya, asi vazhinji vaifara nazvo. Vazhinji venyu havasati vatiziva. Vamwe havasati vationa. Asi mose makanzwa kana munonzwa nezvedu. Isu tiri vana venyu. Takadzidzira kurwa hondo yatiri kudai kurova, kuti titore nyika yakapambwa, tichizvisunungura kubva paudzvinyiriri. Tisu vamunonzwa kuti magandanga. Zvino tinonzi magandanga, tinokubira here? Kwete, vanhu vose vakadzova. Tinokuponda here? Kana kuti tiri mabhinya here? Kwete.
pamberi nekubatana macomrades. Pamberi macomrades, ndisati ndaenderera mberi, tichakumbira comrade Torai Zombo vambotiimbira rwiyo rwemorari. Comrade Zombo kumaitinzwe, vose vanoda kudzana, havarambidzwe. Comrade Zombo vakangoita so vakanyuka. Comrade ava yaiva shasha pakuimba rwiyo. Vakaona mamwe macomrades ongoti tsviki pfichu kutamba vachigiya pasi zvine simba. Asi vanhu vepano hamuna morari. Vanhu vakati vagundika, mijibha, zvimbwido, vana baba navana amai rakavadzikisira. Waiva achada kusarira semuswe ndiani. Vairuziva vaibvumira, asi vazhinji vaidzana chimokotera. Yakave nyesu nepesu nesuna paiva pasingadanwe anonzwa. Zvakanaka macomrade, munopfachukira nemorari imi. Ngatiteererei tinzwe comrade Mukono weshuro. Tombotura mafemo, ndichida kutenda rutsigiro rwenyu. Ndanga ndiri kukusuvai ava mazuva. Ndine zviri kuitika zvinoda attention yangu. Saka ndinokumbira kunzwisisa kwenyu. Ndichaisa chitsauko kamwe chete pavhiki. Asi pandinokwanisira kuisa zvitsauko zviviri inenge iri bonus. Munoziya nyaya yataverenga yandifungisa ndiri form 2 or form 3. Ndichibva kuchikoro masikati kumufakos. Ndakutosvika kumba panga pasara imba 1 kuti ndisvike pamba. Saka ndainzwa mavoice mayouth ezanu aimba, because vaipota vachimboita musangano vachiimba, vachiita maslogan vachimhanya nerodhi vachitora vanhu by force vechidiki kuti vaende kunoita morari dzavo. So unongo uchinzwa mavoice ari kuuya, but hausi kunyatsoziva kuti ilendere kuserere kana kuti ilendere kupi. Pandakazovaona already ivo vanga vatondiona, ndanda kutosvika pamba. Guys, vakatondimbunyikidza paya kwakutotanga kumhanya. Dzanziri kuma 2 or 3. Taimhanya nemarodhi tichiimbiswa maslogani, kutenderera kuenda kuswimming pool, kutenderera kuenda kumagandanga kumsoroko kufaisoni. Ma1. Ndazosvika umba ma 12, 1 or 2 ipapapo. Panga pakaipa. Hazvina kunaka, because it's like kunyange uchida usingade. Whether uri wezanu kana kuti hausi wezanu, waitongoita zviri kuitika ipapo, waitongoimbawo nekumhanya navo, because anenge aramba, guess what? I guess unorohwa, ukaita like unorarama. So that's bad. Anyways, ngatidzokere zvedu kuchirongwa. Comrade Mukono weshuro vacho yaiva hwanda makwakwa yerume, mazindebvu, vhudzi raiva rakamonywa rosvikana pamafudzi. Kana ari maoko nemakumbo, waiti mapango. Pamberi nehondo yechimurenga, inzwi rake gobvu rakadanidzira. Pamberi, macomrades, nhasi tichakutaurirai mazita edu. Ava vanga vachitaura ndivo vanonzi teurai ropa. Simukai vanhu vakuonei. Comrade swederai pedo. Avo vanotevera ndi comrade Tsunga Pamberi. Avavo ndi comrade Bazuka. Avo vakamira kuzidyi kwenyu ndivana comrade Pondai Mabhunu, Chimurenga naSando. Avo vari kuruboshwe kwenyu ndivana comrade Jekanyika naSilas. Ini sekunzwa kwamaita ndini Mukono weshuro naava comrade Torai Zombo vambokuimbirai. Mationa here macomrades? Mationa zvakanaka. Matiziva zvakanaka. Chiregai kutikanganwa. Muchasvikirwa nemasailor scouts kana masoja chaiwo.
mhondi kana mbavha dzichiti vakomana. Ndidzo mharadze idzodzo, kuita kwavo muchakuziva henyu. Ndiwo magandanga chaiwo manje ewayo. Asi kana pakati penyu pasina vatengesi, hapana chamunoona. Tinonzwana here macomrades? Saka, bhesi redu rino ticharitumidza kuti chaminuka. Muchasara michiita misangano. Tisati taenda tichakubatsirai kusarudza sachigaro nemuteveri. Munyori nemuteveri. Sachikwama. Mijibha yenyu munayo. Vana vose vakomana. Komiti kana yavapo ndiyo ichazopota ichikurumai zheve pakufambisa basa rehondo yeChimurenga. Comrade Chimurenga, chimboimbai rwiyo zvakare. Pakaimbwa pakatambwa zvaiyevedza. Vamutusva vakaparigida pasi. Ranga ravaganganwa urombo. Harawa dzaingunodzungidzira musoro dzorota ari majaya. Varume ndivo vaidemba kuti dai vaiva vachiri vadoko. Udoko haudzokwi. Vaidaro vaiendawo Mozambique kundodzidziswa kurwa, kuti vogodzoka voshereketa semacomrades aya. Vakomana nevasikana vaiva vatoruma miromo yezasi nekumusoro kuti vaida kuenda Mozambique. Pamberi nemorari macomrades. Pamberi. Tambai makachenjera macomrades. Zani notamba yakachenjera. Nokuti iri kubaya hondo yeChimurenga. Macomrades ndiani akatsanangura kuti Chimurenga chinorevei. Babavo vasimudza ruoko. Pamberi nezano nehondo yeChimurenga yapedza mabhunu. Baba vaya vokusimudzwa vakatanga neslogan. Pamberi. Pasi nebhunu rakatidzingira mumakomo neparukangarabwe iro richitora pakaorera. Pasi naro. Chimurenga zvinoreva hondo inorwiwa nevana vedu ava. Vakandodzidzira hondo iyi kuMozambique. Vakadzoka voshura mari. Vachadzingirira mabhunu ose. Isu vana baba vavo tongopinda mumapurazi aya. Togara pamutongo emadzitateguru edu. Sera tateguru wangu. Iri apo pagomo. Iro purazi ramafurambwa. Pasi naye. Mamwe macomrades akangonyemwerera zvawo chete. Asi comrade mukono weshura akapindura oti. Tatenda chaizvo baba. Mataura zvakanaka pamwe. Asi regai nditwasanure dzimwe dzepfungwa dzamapa. Hondo yeChimurenga hairwiwi nesu chete. Mose muri muno pano. Munotorwa hondo kubvira nhasi. Imi vana baba navakomana mose. Makadai muri zhewe namaziso muchigoru matose pano zheve. Vana mai nevanasikana vanoronga zvekudya zvedu. Pamberi nemigoti. Pamberi. Isu chedu kutsonda musoro wenyoka wamunenge matinongedzera. Nyika yose yeZimbabwe takati tekeshe. Bhunu richashinywa kudzamara rikaridza mhere. Tange tauya chete kuzovhura bhesi. Zvizhinji zvichatevera. Zvino pane vane mibvunzo here. Musazosara moitirana naro. Pakamboti zii. Vaya vokutya. Vaiva vokwanisa kufema zvakanaka. Vaiva vaona zvomusi uyu zvaiva zvapfuura. Vamwe vakafunga zvokundorasa makona avo. Vokuroyerwa ndivo vaifunga kuti macomrades avhunwa simba navaroyi vepano. Zvino kana vadai handiti vachatiswa. Tosara topera zvino. Tanga tichida kuti vagurwe misoro tuone kuti hazvirwadzi here. Membwe dzenyama musango vanoshaya here. Yevanhu ndiyo inonaka zvakanyanyodini. Mukati mepfungwa idzi imwe chembere yakati kwanyanu. Hongo hazvo varo. Asi vasati vaenda mberi
vakagamwa nemumwe mucomrade. Kwete mbuya, tangai maita slogan. Aizve, kwava kuchembera mwanangu. Ndoti kudikovo. Ndaziva. Pamberi na iye Mugabe. Pamberi. Pasina varoyi. Pasinavo. Chichemo changu chikuru. Ndechevaroyi vanangu. Kotinovata. Tabaiwa nezvitukwani. Sadza tichaguta here. Kana ari mapere nemazizi. Tichavata here. Madikumbovarova. Kuponda. Tinzwe kuti hazvirwadzi here. Ko. Munodiko kufamba na iyo n'anga ya iye Mugabe. Varoyi vomusha unovambosvinudzwa. Kuti havazivikanwi here. Tivareve zvedu isu takafa kare. Vazukuru vedu voperawo here. Ndicho chichemo changu. Vapedza kutaura. Vanhu vane chitsama vakauchira. Asi nenguva isipi kwakasimuka mumwe murume ndokuti. Motomboreva zvevaroyi. Ndizvo zvega here. Ko, vatengesi todini navo. Ndodawo hangu kunzwa ipapo. Gara zviya ndakanganwa kutanga neslogan. Chiregai ndipedzise neslogan. Pasina vatengesi. Pasinavo. Comrade Teurai Ropa ndivo vakazosimuka voti vachigura musangano nokuti nguva dzaiva dzaenda. Pamberi nekunzwisisa. Pamberi. Macomrade, tinoda kuti tinzwisisane kuti tigobudirira pahondo yechimurenga iyi. Tinoda kuita zvinhu zvine mutsetse. Kumhanya handi kusvika. Zvose zvichemo zvenyu zvichagadziriswa. Vamwe varoyi navatengesi vakazivikanwa kare. Hapana nguva yakareba musati maziva zvinoitwa kuvanhu ava. Imi nedare renyu ramasarudza nhasi pano ndiro richatarisa munyaya idzi richiona kuti zvirango zvaringapa ndezvipi. Tanzwanana here macomrades? Zvakanaka. Regai tichiimba rwiyo rwokupedzisira. Vakaimba nokudzana, vachipururudza, vachizoparara. Ndatenda nokuteerera kwenyu.